Doibarangari, Jafara, oh yeah, Doibarangari, Jafara, oh yeah, Jafara, Doibarangari, Jafara. Ai, ndomira regerero nezvandakaita ndakanganisa zvikuru zveshiwawa, ndomira regerero. Andakanganisa uchabatwa nemweya wekuda mari here? Naya zvino haiya zvakaperavo andakanganisa zveshiwavo. Ndakanganisa chaizvo ndomira regerero. Uri wese nakazandi. Mbuya. Doibarangari, oh yeah, Doibarangari, oh yeah, Doibarangari, oh yeah, Doibarangari, oh yeah, Jafara, oh yeah, Jafara, oh yeah, Jafara, Jafara. Heka. Chinhu zvakamuodha. Tochiti dai sekuru vapora. Ene vapora havo chikafu chamunovaitira vachidlavo zvaidofadza. Ndakaiti manyapa nhasi tambozama kusazviyogati nereza yanzi inodiwa pandebva. Kababa zviri pampikiniki yenzungu. Nyaya yefoni tasiyana nayo, nyaya yechimbuka tasiyana nayo. Handichavapondoriko zvinoda kuda kufara manje. Ndandimboenda pavari. Zviri kuseka, zviri kunakirwa. Asikakala. Apa mama kutaurani kuta. Neno mkunye. Mari? Mkunye. Nakala kubunya. Zvinhu zvinenge papikiniki yenzungu apa. Vari kushiyanisa chisana ichi. Kushiyanisa chii? Zvinenge kana kapau. Mupau. Oh, zvimukunakirwa nemwana. Kuti ari kukupai kuti dedi oi. Manakirwa chii? Akambopa mai. Ongopa baba. Iya. Cheniko mamuchireva pamisiseka pai. Ndio vamwe kumapa mashava papandisiwa nemukadzi. Muziva sei kuti wakandisiwa? Zviripo zvikozoko kuti unongoona kuti apa munhu uyu unonyanyavo. Kunyanya kuti ngoshandisiwa mumabasa ose. Muri kudhiga wani ipapo. Kutimba nekunaka kwakasiyana. Kuti kutimba nekungoshandisiwa kuti kumvura kuni kuti zvose akakuudzai kuti kuenda kumvura nekutimba nekuenda kwakati kudliswa ndiani? Techizoona zvekana tiri maraini. Maraini.
tiri pa next navo. Matozviona. Zvongoonekwa kuti kushanda kuri koga rikati kushandisiwa. Baruwa michabhaizira ini. Kana ruri rudo vanhu vachidanana vachiwirirana. Chenjera kukwadza mwana. Ndimona bvisai mwana uyu. Paripo pambono zvinonyanya kuonera kuti nyange kuri rudovo Mairuva ndimi zvenyu zvikachari kuchinja rini nhasi muri kutinakirwa kane mufesi wenyu muchibatsirana padivi nepadivi zviri kufaya muri kuzwa kufara mazuva ano baba vari havasi kupira muzvitondomo inde pavari mairuva tiri muri kufara here muri kumboswera mese zvemazuva ano Gaitinde kuvisiting apa. Tambonaona sekuru. Mwavipi moda kuvapei. Nasi day number 4 ka. Amuda kuri. Munga vidimesa yavaidere. Hanza kutende gukushuta fola. Akutotende guswe fola. Pamwe buchaona kuti mangwana usana mangwana tomboenda ne1 wenyu. Ngochinjanisa. Nasi tanonoka plus papa sina mvura. Nasa dambodzoka kuna mbuya asita zotinonoke enda kusaidu. Tatinonoke iwo plus papa sina mvura. Saka enda kuinda uyu watina ari kuseruku. Tonovaona tovavigira resa cause kunodiwa resa saka resa dzodiwa unotenga resa. Aibide kutenga zvima yogurts. Musoro wangu ndofunga wangu achitema handisiviwo. Then tozoona kuti zviri kufamba seiwo. Thank you very much avo vari kuda kusapota sekuru kuseri kuti vange vachiwanawo mabhanana ndozvitenda ino hatondibata akatoda kuti mabhanana anga achindawo kuna sekuru. Thank you. Itotenda imi pane munhu watengera sekuru mabhanana Vatite? Ndombira regerero nezvandakaita ndakanganisa zvikuru zveshuwawa ndombira regerero andakanganisa uchabatwi nemweya wekuda mari here naya zvino zvakaperavo ndakanganisa zveshuwavo ndakanganisa chaizvo ndombira regerero uri wese nakazandi mbuya tikadhika ndakuti kadhika tikati tei todi tomanya tomenda saka vari kusara vachida kudaiwo so mozviona kuseri kokujira redu rekuda kuti vazonge vakafenzawo yadhi yavo iri kufamba then vodai neseri ukoko tichiinda kunoonawo sekuru kune munhu apa sekuru wemabhanana Ibadarangari Ibadarangari Zvinhu zvakamuoda tochiti dai sekuru vapora ende vapora havo chikafu chamunovaitira vachidlavo zvaitofadza zvakaitimanya parasitoambozama kusazviyogati nereza yanzi inodiwa pandebvapo kuda tichaona mangwana tichatorani kokunda unovaonawo chegaitimanya